Maswera sei mhuri yeZimbabwe. Mufaro wedu kusangana masikati ano. Tiri kuziva kuti tese tanga takamirira kuti since comrade Nyoka Yemabhunu ari kupinda mukoti zvichafamba sei. Court sitting yakwanisa kuitika. The lawyer submitted the bail application yapresentwa. Then the magistrate requested for time yekuita read through the bail application, the papers. So time yavatipa kuti vanoda kuverenga vozoita judgment yebail. The judgment yanzi ichaitwa musi wa20. Tikatarisa makalenda tinotarisa kuti musi wa20 chingave chingana, I think musi wechipiri, Tuesday. So which means kuti comrade vacharamba vari in custody. Kana vari in custody kwatiri zvinoreva kuti vari safe place, because we are almost guaranteed kuti the securities dzakavachengetedza zvakanaka. So vachirimo kusvika musi wa20 ndo pari kuitwa judgment yebail application. Asi malawyers edu aita basa rakanaka, waisa masubmissions nema-arguments. Then avo vedocket raShaun Mnangagwa rakapresentwa, still today they failed to come again to the court. Reason being kuti takanga taisa ma-security systems yekuti we need to see their submissions and the processes dzavakashandisa kuti vasubmit warrant of arrest through Interpol. Sekutaurira kwatakaitana nezuro tichipanana information marimwe zuro kuti docket riya, that was a fraud. There was an exchange of money yakashanda paya. They wanted to kutsvibisa Interpol. So I'm sure Interpol yakazozviona kuti this case is not a joke. Vaifungidzira kuti tichanyarara, because you remember kuti pavakaba machannels paya they were thinking kuti zvinhu zvese zvichanyararwa, and chavanga vakwanisa kuita ndechekuita futi zvioko muhomwe kune vamwe vanga vari closer kuna comrade Nyoka Yemabhunu. So vachiti ano isisu kana mabvuta channel tisu tinenge taakutaura, vanhu vanotiziva kuti ndisi taifamba naye, saka tinenge tichitaura through machannels edu, then poitwa counter intelligence. So patakazviziva izvozvo ndo patakazovhura channel ino yatiri kucommunicata tichisheerana. So tiri kuziva kuti muri kutsutsumwa nemamwe mafights amuri kunzwa tichitukwa mumagroups. Siyai zvakadaro. Povo ndo zvainenge iri, ndo zvinoita mafungiro nemaonero anosiyana, because kazhinji kumwe kwacho kunobuda vanhu vanenge vachitishoropodza, vanhu vamaiziva vari closer kuna comrade Nyoka Yemabhunu. Vamwe vacho vanhu vanga vaisirwa mari muhomwe vachinzi ndimi muri padhuze, vanga vachifanirwa kupa counter intelligence messages. So patakazviziva we changed the approach and we shut them out. So toda kutenda maadmins ari pano ari kuramba akabata basa nekuchengetedza masecurities echannel, then administration iri kuita basa repaground, malawyers and everything. We are very positive kuti the judgment ichabuda iri favorable kuna comrade Nyoka Yemabhunu. Then tichitarisa the presentations dzatapiwa about the judgment hatichakwanisi kushare pano kuti bail racho ranzi paitwe mari and this and that. Tichazoshare when the time is right. Chatiri kuavoida kuti tiite mudeme pari zvino, tinogona kuti mari dzinofamba zvisina kunaka kuti tibatsirane. So zvatichaita ndezvekuti what we have agreed with the administration, tinokwereta patiri papo, tokweretana toisa mari yoenda ipapo. Ivo comrade Nyoka Yemabhunu kana vazobuda vachataurawo neshamwari dzavo dzavanowirirana nadzo, twakumana patanga tiri apa takaita zvikwereti zvakadai. Kana vainayo mari yacho vanogona kungokavha, kana vasina tinogona kuzongobatsirana semhuri yeZimbabwe. Asi tinoda kuavoida kuti tiite mafundraising
ivo comrade nyoka yemabhunu vasiri pakati pedu. Tinozoita vashoma vanenge vachizviti vari closer kwavari vanozoshandisa mari iyoyo zvisiri izvo, yotadza kuseva purpose, yatadza kuseva purpose, then topedzisira taakusvibiswa. So trust the process, comrades. We are in this struggle together. We'll keep on making sure kuti comrade wenyu vari safe. So musi wa20 totarisira kuti tichasangana kukoti poitwa mapresentations, then kana paita need yekuti tinokupai maupdates kana paine madevelopments anenge aripo tinokupai, but pari izvo zvichifambirana henyu nebasa, isisu chatakaurira pano was to make sure kuti comrade nyoka yemabhunu is safe. Nyaya yavo yasvika kuma-human rights lawyers, kuma-international communities, kuma-government officials nekumakuru vegovernment vari muSouth Africa nema-political parties arimo, so that they will be aware of what is happening. So nyaya yaComrade nyoka yemabhunu yakuzivikanwa kwete muZimbabwe nemuSouth Africa chete, yasvika even kune dzimwe nyika dziri kunze. Vana Australia, they are aware, they are following. Tinoona mamwe ma-human rights lawyers kunana Australia, UK vanenge vachibvunza macomrades zviri kufamba sei, toti aiwa basa riri kufamba zvakanaka. So inyaya yavhurirwa nzewe nevanhu vakawanda. So this Shoni Mnangagwa's project is bound to fail. Toda kutenda ese macomrades ari kushanda in public nevari kushanda behind the camera. Tine vanhu vakawanda vari kuita basa behind the camera, then vanhu ivavo comrade nyoka yemabhunu vachazovatenda nemazita kana nguva yacho yakwana. But pari izvezvi isisu basa redu tapedza rekuita make sure kuti comrade nyaya yavo yakavhurirwa maziso kwese kwese, even mavanenge vari muremand vari kuziva kuti takachengeta munhu akaita sei, vari kutibatsira kutitarisira comrade wedu. Tiri kuti pasi pasi nezvigananda, pasi pasi nana Shoni Mnangagwa neustupid hwavo hwavanenge vachiita, then we keep on reminding each other kuti havafe vakaita maarmy general as long as isisu tiripo during our time. Vanotamba zvavanenge vachifungidzira vachinyeberana nana mudhara wavo ikoko, tiri kuti pasi nazvo. Tiri kutarisira izvezvi mamwe macommanders iyi nyaya yatapedza nayo iri kufamba zvakanaka. Pane need yemaupdates tichakupai, but mamwe macommanders revolution yakakura, handiti tiri kunzwanana, vachauya vachikuadresai. So garai matenga data, mukanzwa vana comrade Geza vati tengai data, then totenga data tonza kuti vari kuda kuti chii, handiti tunze vane basa ravari kubatawo kwavari ikoko. Ignore zvamunenge muchiudzwa vanonzi chii nevamwe vari bita vanga vachida kutora mukana uno kuita fundraise, kuita mari nguva patiri padambudziko raComrade nyoka yemabhunu, waakuti ataka left right and center. Isisu ndisi tinoziva kuti Comrade nyoka yemabhunu ndiani, ndisi tinoziva kuti Comrade Geza ndiani, ndisi tinoziva kuti totaura sei panguva ipi, handiti. So leadership yenyu iri kuita basa, trustai leadership yenyu kusvikira taachievha kuti Comrade nyoka yemabhunu wabude panze. Documentation, the correct documents like zvatakakuudzai, we submitted. Original chitupa chaComrade nyoka yemabhunu was presented to court nhasi. Original birth certificate was presented to the court nema-lawyers edu nhasi. All the submissions dziri necessary for bail applications dzapresentwa nema-lawyers zviri successful. So we were waiting kuda kuona kuti ivo vachauya nema-identities api, because we have managed to secure all the original documents and presented to the lawyer. That's what the administrators managed to do. Saka toda kuvatenda, then vamwe vari kushanda behind the camera vari kubatsirawo nemari nezvimwe zvichidiwa kune vari kuenda kubasa, vanenge vari paground. Toda kukutendai, tanzwa kuti zvinhu zvafamba zvakadi, zvafamba zvakanaka. Musanzwe uchinzi vana Saruvaka, isisi hapana munhu anotipa mari kwatiri, because this part of my administrators anenge achirova basa paground. Isisi tinorova basa tiri kwatiri kunoko, munhu wese ane basa rake raanenge achiita. Hatina any access to any funding inenge ine chekuita nekubatsira Comrade nyoka yemabhunu. So musazoteerera zvinenge zvitaurwa nemamwe anonzi mamwe macomrades ari paoperation yavo. Isisu
tinoti pasi nawo iwawo. Then panyaya yekuyunivhesiti imwe yatanga tichitaura hatisati tapiwa maupdates, tanzwa kuti nhasi wagara meeting vakuru vemayunivhesities kuda kunzwa kuti abuse yavari kuitwa yekunzi tinokudzingai mabasa ichafamba sei, but todaira kuti the government will respect the lecturers and give an ear to their concerns. So tokutendai macomrades, muve nezuva rakanaka. Tatenda.